Panasichi magaza tsukuita mavideo akasiyana siyana saiko zvinoizvi ndakune rimwe department kuti vangu makadizvei tiri kwamakadiwa mai tingochudzewo zita renyu munonzani ini ndinonzi Chester Rusere basa rangu ndirekudhila nema pipes emota ma radiator hoses ma types ese mota tinodhila nawo iyi yandakabata panapa ndeye Honda Fit so iri plastic ish aiwa irabha ndo dzinofambisa mvura pama radiator kuti mota ikwanise kufamba mvura inofanonge ichitenda Kuti muzotanga kusapa musoro handiti kwakuti muzasi kuti mune dzimwe muzasi aiwa mune shoma zhinji dzacho dziri mukati mu warehouse tinokwanisa kuenda nemuchinoona ndakuita chiona ngu uku tinokwanisa kuenda nemuchinoona dzimwe dzacho dzekuwanda dzekuwanda kudarika dzino idzi tinokwanisa ngu warehouse yacho haisi kure iri padhuze saka totofamba kuindako tinokwanisa kufamba kana tiri mugaba kana kuti mugaba muyekera handei hande tifambe tiende keep recording shamwari handei Zvigubhu zvedu. Right.
It's my dafu. Dafu is a motor dafu. Oh, Ronnie runs it. My bus runs the dafu. If I'm a bus, I'm a dama's bus. They don't put out my wire and my feet. It's what it's a Yamaka, Yamaka, and Yamaka. Katapila ndoji, chino kusimu za shumudai. Chino simu za shumudai, zo zetu zehu, mainda, zubuka za roti, chichichi. Umi kwa ili zibasha shuguri? Izo zo zekari, zifama katapila hizo zi. Ehe. Izi, zilu chani suwa muma mainu, anewa kitape. Sibi, mazo, wasi paipere? Ehe. Oh. Pane bachifamba mfura ne chichichi. Oh, kwa ya masizimbia ya labe. Haya masizimbia ya labe. Haya masizimbia ya labe. Haya masizimbia ya labe. Haya masizimbia ya second yen. Kutu waningwa ni madifa aninga hafa. Izi ndeze. Kime, zisimbia ya labe zibia mwota rotombofa? Zinofa. Izi ndeze mepo, izi zino shanda muma factory maombe. So kinyo hili ne mwini mwari wani bizi guru la kadai? Tineti to oda. O mwini mwakuna oda. Shikade kuro mzeze. Mm. Mota won't get them a posh car. What is the panabets? Let them a posses. What are you? A motor car. But the Indoran Shammy says, Tessat is the chateau. Raka Purisa. I had no one got one, so I get through by my generator, must generate my own by at the apples. Eh, the apple. What are you doing? Sako tonyo na ntoto njuro tu dacha kando tu dacha kati. Dacha kati tu dacha pama intercooler, tu dacha pama samvura, tu dacha mepa. Ku abande apa. Aya rusma after. Ane pa ine vili pa pa ya remote car. Ichi pi ichi. Eh apa do pane pano gara apa do pano gara vira rusma after. Mota ino kwa mota zinota matabuzi kema after tu dacha zinota mbura. Saka tuno isus tuno pisa tine tina wasi bote second hand. Titengesa. I moyo ema difi, I want madifa. Madifi icho cheche. Differentiate. Ndozo ndo kuti motoka rifambe izvo. Icho chii. Saka zvinhu zvino zvitengesa zvaka guruka kuti so ari ma single components kuti riri one rakakwana riri complete. Da mota inouraya zvinhu zvakasiyana siyana. Inokwanisa kuuraya half shaft. Inokwanisa kuuraya axle. Inokwanisa kuuraya center portion. Inokwanisa center portion. Inokwanisa kuuraya center portion. Ma crown wheel ne ma pinion. Inokwanisa kuuraya housing. Inokwanisa kuuraya axle. Saka tine tinazvo zvinhu zvacho zvese izvozvo. Muno zvichidependa munhu anengashira chinhu chakaita sei. But pane chandiri kuona izvo zvinenge miseve zvi. I am not seeing, but I know it's got from a palisade. Palisade, chief. Papa, I know it was funny by your face, or funny by your vacuum paper, and got us out of my building, Mazuana. But I know it was massive, it was a waste of a mirror, oh, no, nothing got to palisade, deep on wood. I was more than a gumaka. Saka, I must see the footing near Matora, which did not have a safe repair. Masisa no repewa mangwanto gadzirwa pana pane ngari mumakombi. Mhm, emakombi. Ora itika timboona aya. Iri rakanaka iri. Iri apa apa. Ndimakagadzira iri. Anengari mumakomba ya ane vari vachigadzira. Se mumakombi tinogadzira makombi panoya achibva kunze. Anengari masisa aya 3. Saka zvazve kuti vanhu zvemushika zvevanhu vagare mumakombi kwanga kutora mai. I don't know if I'm testing. Tungonzwa. Iri nyowani kai. Saka vachidzi gara vakagarisana. Gara. Kupondwa ya. Anogadzirwa. Anozotanga kutanga kugadzirwa. Kuone kuti makomba ya kwanza kuita kuti anenge ari 3 moto. Oh, iri chiri kunzwika kuti chiri nyowani. Ko apa ndo akanga ari masitsi kuti anga ari masitsi ngari mumabasa anga ratomirira ipapa akatomirira kuti agadzirwa atange kuitwa apostar atange kuitwa machira manyowani mabodzi manyowani
form rubber manure. Saka in other words, akuna chinhu chinonzi chishandi pari pasi nyango siti rikangwanika rakadevotoshanda chete. Rinotoshanda chete waya rinotonga kakaore papa kana akavwa nemachira manure anaya. Hazvichazikanwi onzi. Zvakanga rakatombotasa. Rakatomboshanda kai. Alright, ichi chisekete chisaka cheko. Ndiwo mike racho. Ko apa papa ama gede futi amunogadzira. Nema bhara futi. Aiwa, izvi zvinogadzirwa pano asi zvazvevamwewo. Uraiti asi muri kumapipe uku. Pane chandaona ichi futi ichi chinenge chiri chii. Angori yekera makangoso design zvakangodai kufungurira. Asi ari mapipe, aiese mapipe anigari masaizi akasiyana-siyana. Uraiti. Inda pakasiyana-siyana. Achishanda zvakasiyana-siyana. Apa amabhodza anobviswa zvekare pamotokari dzinenge. Nedzafa dzaita ma accident chichi anenge achidiwa nekuti imwe mota zvinhu zvinofa pamota zvinosiyana siyana nema lights acho aya kana anongopinda pamota yese yese aya ma lights arapa anopinda pamarori mahombe pamagonyeti wow that's really nice anyway anenge angoripo aine ma type akasiyana siyana nema fitting awo aya anenge ari mafittings emapipes emahydraulic atiri kuraidza emafitting emapipe emahydraulic aya mabhodzi anenge ari mabhodzi mastuds epamavhiri emabhazi kana marori kuyeso kanenge angori mabhodzi tino anenge abva pamota dzine dzakaita saka like number dzenyu da kuchimutaure muri apa nanga da kubata vano kubata ipachi vanenge vachida kutibata vachida zvimhaira nemapipe or mabhoz vanotibata pa 0777879610 0777879610 zvobatinobatika ipapo kana vanhu vachifarira zvimabhaudhi mapipes mahose claims vaita matambudziko kungotibata ipapo zvinhu zvedu zvosofamba zvinhu zvenyu stoku yenyu tinayo maiona zvinhu zvenyu tinazvo.